Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musha my latest musha zvinopisa zvega zvega. Guys, rega ntangene kutenda avo vari kusubscribe, vari kulike nekushare my videos edu each and every day. Our channel is growing. Ndisikade kupedza nguva. Let's get into today's story. Ndisingakanganwe vandai advertisera zvekuti vanopa chikafu kuma construction companies, parties vari kupa kutenda. Guys, kana une business rako futi raukuda kuti riitwe mudziginyira wekuita sei wekuti advertiswe panapa, number ndichaisa description of this video. Mungogara maita sei matibata muwana nawo nemacustomers enyu. So tisikanyanyopedza nguva, let's get into today's story, the latest one of today. Chang chung tatelicious, chun chung chang tatelicious. Chali chong gangin chili mangatsia kunkunche. Chaminchu unchele enchele nyenyo. Changing che, changing che, changing che, changing che. Chuchu chang shuang shuenginga angan chinchu. Cha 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 cha. Choncho anchunga. Angenyu chukung angenyi achanganga. Ngengundulu mangi chengung che. Chang cheng cheng chengju. Achelenchu usulunja aki. Cha chelu acheche achulumanche. Chang shuang shwe kinkia kikia kashwa. Chukwa shwe kiko ochelemenchi atsutu chacha. Che chalu. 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 Chuang shkwele sha.